Nekuda kwekuti Emmerson Damso Mnangagwa ari kushanda akatarisa mapersonal interest ake, zvinhu zvichamunetsa kuti agare ari pachigaro munyika yeZimbabwe, atungamirire Zimbabwe kusvika paari kufungidzira kuti achange achitungamirira. Muri Zimbabwe tiri kuti makadii mati mananyika Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti penyu patinenge tichikupai nyaya nemalatest updates anenge achiitika munyika yeZimbabwe. Ndofunga mhuri yeZimbabwe mune nyaya yamakamirira kunzwa. Isusu tinouya tine nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Nyaya yaWinston Chitando inyaya yatora kunetsa kunyanyanyanya mastreets eZimbabwe nekuda kwezvinhu zvakati siyanei zviri kuitika. Asi tiri kukurudzira kuti kana uri mutsva panogara wasubscribe wotena on notification bell kuitira patinoposta mavideos uye uri wekutanga kuona mavideos edu atinenge tichiposta pano. Mamiriro azvakaita mhuri yeZimbabwe zviri kunzi naComrades vane mashoko avainawo panapa vane kachokwadi kavari kuda kuzama kubuditsa kuti mungonzwa, asi ndichangokuverengerai tsamba yacho kuti munzwisise mamiriro azvakaita. Zviri kunzi do not twist facts. ED has fired him because he was not comply with the president's personal interest. The mining royalty increase, license fees cancelled, Zimra tightened, finance ministry supporting. This is a failed strategic move to save one sector by the president. President should be focused on de-escalation now because any further escalation will backfire with even worse consequences. President needs to be advised correctly to simply step down. He might retain some dignity because the system was too corrupt to save. These guys hitting you are not doing it randomly. They planned this very well and they will keep going. Muri Zimbabwe ndo mamiriro acho azvakaita zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tinokutendai muri Zimbabwe nekuteerera kwamunoita pano paTV yenyu patinenge tichikupaiwo malatest updates zuva nezuva. Thank you for watching.